Kuverengwa kwemabhuku by A. Shumba. Ndaiti ndamuwanawo achandiroora. Part 2 continued. Vakaenda kune small restaurant kuAvondale. Kuna Tariro, this place kwakange kuchitoita sekunge ainge aendeswa kuDubai because painge pasina munhu ainge akambokwanisa kumuendesawo kuAvondale kungofambira kungonodya chete. Air conditioning, vanhu vose vaainge achiona vainge vakapfeka zvakanaka. Music yainge ichiridzwa yainge iri music yainge yakadzikama. Mawaiters vainge vachingofamba-famba kutosevhawo iye vachifamba vakabata matrays. Akatotanga kutoita nervous, mupfungwa dzake achitanga kuzvibvunza kuti zvino nhasi fork and knife ndichaigona here. Tawanda akaita sekunge ainge azviona kuti Tari akange ari very nervous. Relax, Tawanda akadaro. Handisati ndakambopinda munzvimbo yakadai. Tariro akadaro. Everyone starts somewhere else. Uyo ndi Tawanda. Mashoko iwawo akabva amubata. Because Tawanda aisamboita kuti ange achifila sekunge ainge ari munhu murombo. Never. Aimubata neimwe nzira iyo yaita kuti ange achinzwa kuti iye ndiye. He was treating her as if she was a queen. Paiva nevamwe vakomana avo vainge vakamboflata before naTari kuchikoro nemunharaunda, but vazhinji vacho vaingoda kumushandisa because vaiziva kuti iye ainge achibva kumhuri yainge ichitambudzika, but kwete Tawanda. Asi Tawanda aiva nerespect, aimupa respect, kumuremekedza. Waita paakauya, Tariro akatadza kutaura chaizvo zvaainge achida because aisatoziva kana mazita echikafu chacho icho chaainge achifanira kuti ange achizooda. Tawanda akabva ati zvake nezwi rakadzikama, bring 2 burgers nemadrinks, simple. Akazomuzevezera kuna Tari akati, iwe usazotresa nezvinhu zvausingazivi, tinongoita zvatinoziva. Ndokubva atanga kuseka. Tariro akasekawo zvake. Honestly, mwoyo wake wainge wava kutonyura murudo so slowly. Vari pakati pekudya kudaro, Tawanda akabvunza akati, so iwewo uri kufunga kuti kudini nechikoro chako? After A level, tomboti wasvika A level, unoda kuzoita chii? Then Tariro akati, maybe law. Tawanda akabvunza akati, why law? Because ndaneta nekungoona vanhu vachitambura. Ini ndinoona sekunge munyika yedu ino yeZimbabwe kana ukapara mhosva uri murombo unotovharirwa mujeri, kunyange mhosva yacho isingakodzeri kuti unge uchizogara mujeri kwenguva yakareba, asi vapfumi vanongopara dzimhosva vachizohaya maloya. What are you trying to say? Tawanda akabvunza achikutsirira musoro. Tariro akaenderera mberi akati, kana ndikanzi ndinenge ndava advocate, ndinenge ndichida kuti ndige ndichizomiririra vanhu vanotambura kana kuri kunzi vanenge vasungwa dzimwe nguva vasitomborina kupara nemhosva dzacho. Tawanda akati, alright, ndiri kuzvinzwisisa, we can do that. Ewe, mari yacho ndinozoiwana kupi? The fees kuti ndige ndichitopedza A level, fees yacho ndinoiwana kupi? We'll figure it out. Tawanda akadaro. Well, not you. That word yakangogara iri mupfungwa dzaTariro the whole day. Where are you going to get mari yekundiendesa through A level nekuuniversity? Tawanda, hautori nawo mari. Mashoko iwawo akange ava mupfungwa dzaTariro because nobody had ever spoken kunge future yake yainge yakajeka like she mattered. That evening, paakasiiwa pamba, Tariro akabva ambomira before abuda mumotikari. Akati, Tawanda, Tawanda akabvunza, why muri kundibatsira zvakadai? Tawanda akambonyarara. Honestly, please answer me, Tariro akabvunza. I will just help you because ndinokuda. Semunhu wandinoda ndinofanira kuti
ndinge ndichikubatsira, because one day I know kuti in return uchazondibatsirawo. Tariro akangomutarisa, hana yake yakatanga kurova zvine simba. That was the moment yaakaziva kuti mukomana uyu ainge achimuda zvechokwadi. Masvondo akati atanga kufamba, relationship yavo yakange yasimba zvino. Tawanda aitomirira Tariro after school, dzimwe nguva vombofamba vachitaura kusvika asvika kumba. Sometimes aitouya nemagroceries, sometimes aiuya ne-airtime, sometimes aiuya nema-lunch snacks. One afternoon, Tariro akabvunza shamwari yake Rudo, ko munhu anoziva sei kuti apinda murudo? Akadaro Tariro achibvunza Rudo. Rudo akabva aseka. Then Rudo akabva ati, ukatoona wava kutozvibvunza mubvunzo iwoyo, zvinoreva kuti unenge watoenda kare iwe. Like serious? Tariro akabvunza shamwari yake. Rudo ndokubva ati, wava kungogara uchingotaura nezvemunhu iyeye nguva dzose, zvava kutobohwa sha. It is because he has a very good heart. Rudo akati, une lucky honestly, varume vane mwoyo wakanaka mazuva ano havachawanikwi, isu vamwe tanzwa nekungoshandiswa. Tariro deep inside akarwadziwa nekuda kwemashoko aRudo, because Rudo was like a sister to her, but iyewo akazvishingisa nekufara nekunyemwerera, because she had resisted mapressures nezvimwe zvivakomana zvaingouya zvichida kurara naye for nothing, and this made her feel proud inside kuti for the first time in a long time her life yainge yava kutanga kuvawo nehope mukati. Maproblems ainge atotanga, but they had started quietly. One Friday, Tawanda akauya kuschool kuzomupa calculator iyo yainge amutengera. Unfortunately, akasvika panguva iyo yainge yava kubuda vanhu. Tariro paakamona ari pagate repachikoro akabva aita panic. Ainge akapfeka Tawanda mazihovhorosi ake aya anenge akazara nemazioiri. Ko iyo fesi akangoti, Tawanda, so handiti kana munhu uchiva kuzoona munhu wako pavanhu unofanira kuuya vakazogezawo here? Ainge achitongobva zvake kubasa directly kweiko kunnohwa. Shamwari dzatari dzakabva dzatanga kutarisa. Melissa ndiye kutotanga kutobvunza, ko ndara uyo ndianiko? Ndokubva vatanga zvavo kuseka. Tariro akabva anzwa dumbu richisunga. Honestly, aivenga vanhu avo vaigara vachimushora, uye zvekare navo vainge vatowana mukana wekuti vange vachigara vachingomuseka vachiti mukomana wako anongogara aine mazitsvina. Tawanda akafamba achiuya kwaari achitonyemwerera zvake semunhu akange asina zvaainge achimboziva. Akabva atongosvika ndobva atongoti, madam, ndakuwanirai calculator iya yamainge muchida. Thank you, Tariro akadaro quietly. Melissa akabva aseka zvekare akati, ndiye boyfriend yako? Ndiye munhu wacho uyu? Tariro akabva ati quickly, kwete, munhu wandinongoziva chete. Tawanda akabva angonyarara, but akaratidza kubatikana. Kunyange ainge achimbonyemwerera, but akange angonyarara. Tariro akatozviona, but damage yainge yatoitika already. Okay, Tawanda akadaro softly achimupa calculator iya. Akabva ati, anyway, ndanga ndangoti ndike ndichingopfuura ndichikuona, ndobva atotanga kutofamba. Tariro akangomira akatarisa Tawanda achienda. Mwoyo wake wakatanga kurwadza, because aiziva kuti mukomana wake ainge ava kunzwa pain. That night, Tawanda haana kufona for the first time. Tariro akatotadzawo kutorara. Eventually, around 11, Tariro akaona kuti zvainge zvamukunda. Akanzwa mwoyo kurwadza, ndokubva achizomutextera Tawanda, sorry about today. Reply yakazotouya zvayo after 20 minutes, apo paainge ava kutodzumwaira zvake nehope.
it is okay, but just it is okay. Aizviziva kuti Tawanda ainge ari munhu wekunyora long messages. Akabatikana hake Tariro nekuda lack of communication, but she understood kuti ndiye ainge azvikonzeresa. Mangwana acho Tariro akabva aenda kugarage soon after school. Akasvika ndokubva aona kuti Tawanda ainge atori busy achitogadzira hake imwe kombi. Paakamuona akangoti hi, then Tariro ndokubva ati hi back. Ainge asati akamboona Tawanda akatsamwa kudaro. He was just hurt. Akabva aswedera padhuze naye ndokubva ati makatsamwa here? Iye Tawanda akabva ati kwete, please musadaro. Tariro akadaro. Tawanda akaramba zvake achingoshanda. Akabva ati ndanga ndisiri kuziva kuti kuuya kwandaita pano maybe ndiri kutokubohwai nekunyarara kwese kwamuri kundiitira. Tariro akadaro. Tawanda akabva aseka zvake, but akaona kuti kwainge kuri kuseka kwekumanikidzira. They were just silent. Saka wakazoti ndiri shamwari yako. Tawanda, it's okay Tariro, I understand. Tawanda akadaro. Mashoko acho ainge ava kutorwadza Tariro even more, because he was right. Ainge akanzwa kunyara nekuda kwaTawanda. Zvose zvavainge vakavimbisana kuti they were in love, rudo rwavo had been tested, and Tariro ainge aratidza kuti ainge asingazvione sekunge aikwanisa kudanana naTawanda because Tawanda ainge achimunyadzisa. Around that same time, Tariro akatanga kuona another side yesocial media sezvo ainge atengerwawo foni naTawanda. Saka akatangawo kupinda pasocial media, paInstagram, paFacebook, kuTiktok. Akatanga kutevera vanhu vakaita sana Madam Boss, achivaona vachiendawo kunyika dzakasiyana-siyana. Ainge ava kushuvirawo kuendawo kumavacations, kuendawo kuEurope. Aidawo kutengerwawo iPhone sezvo ainge achiona vamwe vachitengerwa mafoni nemaboyfriends kana kuti varume vavo. Aiona vamwe vachipfeka mawigi anodhura, zvinhu zvaakange asingambozivi asati ava nefoni, because mutemo waamai vake wainge uri mutemo wainge wakaomarara. Handina mwana anoita foni kusvika apedza zvidzidzo zvake zvekuyunivhesiti. Akatanga kuona vamwe vasikana vachidya mumahotels, soft life. Akatanga kuona dzimwe mbiga, varume vakange vari very handsome, varume avo vaainge ava kutonzwawo kutoda, but asina zvaainge achikwanisa kuti ange achiita. Akatanga kupinda mune mamwe magroups dating, even though aingopindawo achida kungoona kuti munenge muine varume vakaita sei. Aiona vamwe varume avo vaitonyora vachitoposta kuti vari kutotsvaka vakadzi, vamwe vachiti vari kuUK, kuAmerica, kuCanada. Mikana yacho aiona sekunge yainge yakawanda, asi zvekuti ange achizorasisa Tawanda akange asingadi. At first aitoseka achitoona vamwe vasikana vachiti vari kutsvaka vakomana vanenge vari kuUK, achiti zvose zvokuenda kuchando izvo hazvina basa, especially kana uine munhu wako waunoda. She started meeting up with this other girl uyo waakasanganawo naye mune rimwe group, uyo waakatanga kuwirirana naye mushure mekunge amuudza kuti ane kasaluni kake, after school anoita zvekuruka vanhu musoro. Vava kuwirirana. Musikana iyeye kunyange ainge achigara mubudiriro zvake, but airarama sekunge munhu wekumadheudheu kunana Borotel. Aishandisa iPhone uye zvekare aitomuratidza mari dzimwe dzaainge achitumidzirwa nedzimwe mbinga dzake from outside of the country, achiti ini handidate mabroke boys, ndinongodanana nevarume vanenge vaine mari, handikwanisi kudanana nemunhu anenge asina motikari. Saka izvi zvakatanga kupinda mupfungwa dzake Tariro, especially every time paaionana nemukomana wake Tawanda. Aibva anzwa kamwe kakumuvenga, but so quickly aibva achizozvigadzirisa kuti uyu ndiye munhu anokuda manje. One afternoon
vakange vava kutanga kuwirirana naMelissa because mastandards ake outari ainge akwirirawo. Sezvo ainge ava kurukwawo musoro, Melissa aitouyawo pamba pana Tariro kuti ange achizorukwa musoro naTari. Vakati vachitaura, Melissa akabva ati kuna Tariro, but unombozviziva kuti iwe wakanaka zvekudaro zvekuti uri kutowesta nguva nemamakanika, unofanira kutoroorwa nemwana wapresident. Tariro akaseka zvake, but zvinhu zvaainge achitoziva because deep down aitya urombo, aitya kuti kana akangomitiswa naTawanda sezvainge zvotaurwa naTawanda kuti vaifanira kuti vange vachizorara vose, chaaitya ndechekuti kana nhumbu yangobata kutotizira kutosiya chikoro, upenyu hwekuzotambura forever. One evening Tawanda akamuperekedza kumba after mvura yanaya muswero wese wezuva. Road yainge yakazara nemadhaka zvekuti Tari aitadza kufamba zvakanaka. Tawanda akabva amubata ruoko akati careful. Tariro akangomutarisa. Mvura yainaya. Tariro akabvunza suddenly akati, munombofungawo future yenyu here? Tawanda akati, in what way? Tari akati, like munoda kuzoita sei pamberi apo? Tawanda akambofunga akati, ndinoda kuvhura garage, ndinoda kuti garage rangu iri ringe richizova hombe, ndiine matowing trucks, madealership, but handisati ndanyatsokuziva. What if things do not work out? Iye akabva ati zvichaita. Saka ati zvichaita, Tariro akabva atanga kuseka mumwoyo make akati I knew it, apa hapana zvimboripo. He is okay ne level of poverty raari kurarama ari mariri. I can't do this. Melissa is right. Kuiwe akazotoita zvekutofunduka because she was deep in thought apo paainge achibvunzwa naTawanda. Akabva ambonyarara. Panguva iyoyo akange asingachazivi because there was another part yainge ichimuda Tawanda, but another part yainge yava kutya life yekungogara muri vanhu vanenge vachitambudzika. Akatozviona vachitogara muka one room kuseri kwegarage, koiwo mabills kutambudzika, vana vavaizozvara because Tawanda aitomudza kuti sezvo ainge ari iye mwana mukomana, ari iye ega kudzinza kwavo, saka aitotarisirawo kutoti Tariro anofanira kuti ange achizoita vana vakawanda. Vakasvika pamba, Tawanda akabva amumbundira zvinyoronyoro. I love you, Tari. Tariro akabva atanga kutonhorwa muviri wose. She was shivering because she loved him too, but something inside of him, she could not respond. I love you haina kunyatsokubuda zvakanaka, even though she had not yet realized it, but pfungwa dzake dzakange dzatova kure. Kupera part 2. Part 3, written by Eishumba. Ndaiti ndamuwana achandiroora. By the time zvikoro pazvakavharwa for my holidays, Tariro naTawanda vainge vatova close zvekuti vanhu vemubudiriro vainge vava kutoziva kuti Tariro naTawanda vanodanana zvavo. Dzimwe nguva Tawanda aiuya kuzotombogara zvake achitandara pamba pavo vana Tari kusvika manheru, but aitova nemagroceries uye zvekare aitotengerawo vanenge navaTariro masnacks zvelevel rake. Amai vaTariro vaimuda zvisingaiti. Tawanda iyewo aivaremekedza, aiti pose paaivaona obva apfuga achiombera iwe. Munhu wese ainge achizviona kuti Tawanda ainge achida musikana wake Tariro zvainge zviri very serious. One afternoon, Tariro akange akagara panze achitoverenga zvake mageography notes whilst amai vake vainge vachibika sadza inside. Tawanda akabva asvika nemaplastics ake magroceries. Again, Tariro akadaro achisimuka achiseka. Handiti makati imi hamudi nhamo here? Iye akabva ati, ko mukazopedzera mari yenyu yose patiri imi munodyei? Iye ndokubva aseka zvake. Tariro akati, Tawanda akati kuna Tariro, zvitori nani kuti ndinge ndichinzi
ndadya engine oil as long as future wife yangu yadya ichiguta. Vakabva vatanga kuseka zvavo ndokubva vatomboenda kuseri kwemba vakambundirana vachitanga kukisana.